Mangwanani akanaka muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages zvakangooma hazvo veduwe. Please uyai nenyaya dzenyu mainge mumboripiko nadzo nyaya idzi musingauye nemaconfessions anonakidza achityisa zvekare anoshamisa. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa kuswera nezuro ichibva kuna vanzvadzi vedu vanenge vatumidzira messages avo kuFacebook. Please ndapota musadelita. Pane umwe mukoma vakatumidzira nyaya yavo zvekare ndakaivhura ndina kukwanisa kuti ndige ndichipindura because ndainge ndichimanya kuti ndige ndichikwanisa kurekodha mamwe episode. Please do not delete. Pane vamwe vanzvadzi vari kuti vakaona chipoko chaGinimbi anzi muJoburg zvakaoma. Regai ndiverenge nyaya yacho. Hanzi makadii mukoma, I know most of you are going to be thinking kuti maybe I am an attention seeker. Zvinhu izvi zvakaitika even though I was a little bit drunk. Ndainge ndadhakwa nehabli ndo yandainge ndichisvuta musi iwoyo quite a lot and drinking heavy as well. Ndainge ndatanga kunwa doro kubva makuseni. But listen to me carefully, zvinhu izvi zvakaitika. Zita rangu ndinonzi Susan uye zvekare ndinoshanda, asi kushanda kwandinoita mukoma kungoriwo kwekungoti ndige ndichingowanawo mari dzekuita mabasic, but mari yangu inobva paUslay Queen. Ndinodanana nembinga. I'm too beautiful to be married. Izvi ndakazviudzwa naamai vangu vakati, mwanangu, kunetsana kwauri kuita nemurume wako inauye kuti wakanyanyisa kunaka, unless kana ukatoroorwa nemwana wava mugabe. Lol, ndo zvavaigara vachitaura because I was too beautiful. Saka ndakazotanga kuita zvokudanana nembinga ndokubva ndachizoya kuno kuSouth Africa. Ndakatengera amai vangu imba kumadheudheu muHarare, ndikazvitengerawo imba ende ndikakwanisa kuendesa dzimwe hama dzangu kuchando. So I am based kunoku kuSouth Africa. Saka ndine mbinga dzakati wandei idzo dzandakadanana nadzo, asi ndine nyaya yakaitika. It was a couple of years ago zvandakasangana nazvo mune imwe penthouse imwe iriko kuBrainston. Zvakandishamisa and I once told myself kuti I was done, but ndichirimo social scene as a slay queen. Ndinoda kukuudzai kuti chii chakaitika. Paiva neimwe private party yainge yarongwa neimwe mbinga yekuZimbabwe. Ainge achangobva mukutenga imba yake yainge yakanaka muSandton area. Imba yacho veduwe unotoona kuti imba iyi kai yakanaka, ende tainge takati vamwe vainge vakagara panze, painge paine heated pools uye zvekare a nice fire pit, uye zvekare tainge tichinwa champagne mukoma. Kune mamwe mashampagne anodhura. Paiva neimwe mhando yandinofarira inonzi Verve Claquet inodhura yacho, yaita kudirwa pasi kunge mvura. Apa mashampagne anodhura kudaro. Isusu semaSlay Queen aiwa tainge tichirepresenta takachena, mawigi anodhura nemakeup inodhura kudarika rent youmwe munhu. Saka ndakatanga kungonzwa kupindwa nechando ndisingachanzwisisi kuti what was going on. Ndopa ndakabva ndachizobva panze ndokubva ndachizoenda indoors. Mainge muine vamwe vanhu vainge vachitamba as well as a DJ as well. Mukomana nachi ndakagara pasi. Ndagara pasi ndakatanga kunzwa dzungu nekuda kwehabli iyo yandainge ndichishuta. Saka ndakafunga kuti ndige ndichimbodzika hangu downstairs ndobva ndaenda kunotora charger yangu yainge iri mune imwe motikari because tainge takunzwapo pamba ipapo neimwe Mercedes Benz Vito yainge yakapakwa mugarage. Saka ndainge ndichida kunotora charger yangu yandainge ndakanganwa. Saka garage racho mukoma rainge rakanaka, rainge rakagadzirwa nemaglazi everywhere. Uri mukati waiona zvose zvinenge zviri kunze, uye zvekare mukati macho mainge muine neon lights, tuyatuma lights tunopenya blue and purple. Mainge muine motikari dzakanaka, maLambo, Rolls Royce nekamwe kaFerrari kainge kari keyellow, hanzi kainge kari kerental. Pandakanga ndichifamba ndiri mupassage ndava kunopinda mugarage, pane zvakaitika zvakandivhundutsa mukoma, nekuti chekutanga chakandivhundutsa but it was just normal. Mugarage umu mainge muine malights aya esensor ekuti kana ukangopindamo garage rinobva razvibatidza malights. Ndakavhunduka mukoma nashi
ndakati ndichifamba malights aya akabva adzima. Ndopandakabva ndachizoona umwe murume uyu ainge akazendamira imwe Rolls Royce yainge irimo. Rolls Royce iyi mukomanashi yaitita sekunge yainge yabatidzwa engine, yainge ichitodhuma. Asi murume uyu ndakati ndakamutarisa, iye haana kana kumbonditarisa. Ainge akapfeka sutu yake yewhite, uye zvekare ainge atori nezichain rake raainge akaisa muhuro, neziwatch regold. Ainge akapfeka zvekare nemasunglasses. Saka zvakandishamisa because ndakaona kuti body yake ainge akaita kunge G1. Zvakandishamisa, ndikati ko zvaanenge Ginimbi 1. Paakatendeuka murume iyeye ndakanzwa ropa rangu kutonhora. Chiso chake chainge chisina kufanana nechiso chemunhu mupenyu anorarama. Ainge akaita greyish, kuita kunge white, kuita kunge munhu akazorwa madota. Asi chiso chake chainge chichisiririsa. Ainge akabata foni yake achingoswipa foni yake. Ainge achiedza kuda kuti ange achiposta paInstagram, asi chainge chichimusuwisa ndechekuti foni yake yainge isina network. Mukomanachi akangoramba achingoripita, and zvinhu izvi zvakaramba zvichingoitika. Ndaiti kana ndamuona achiedza kuda kuposta asi foni yake yainge isingachakwanisi kubata network yedu yemunyika ino, nekuti iye ainge ari kuvafi. Zvaindivhundutsa because ndaizozviona ndichipinda zvekare mugarage, malights over aita on odzima, ndomuona zvekare akazendamira Rolls Royce iyoyo. Saka ndakange ndava kuchema. Ndichichema kudaro, pane pandakazoridza mhere because ndakazonzwa kunhuhwa mugarage imomo, kuita sekunge paine munhu ainge apisa tai. Ndikazotanga kunzwa kunhuhwirira kweperfume yeVersace. Izwi rake mukoma ndakazorinzwa mumusoro mangu. Akati, baby, uvaudze kuti lifestyle it is like a loan and the interest that you pay it is too high. Vaudze kuti upenyu uhu unorarama uri muchikwereti, ende kana nguva yakwana inenge yakwana. Pakarepo magetsi akadzima. Ndakascreama on top of my voice mukomanashi. Paakazobaka futi magetsi mugarage mainge musisina kana munhu. Mota dzainge dzadzima dzose, dzaita sekunge dzainge dzabatidzwa maengine. Ndakadzokera upstairs ndichidedera, ndichitadza kana kufamba. Ndikaona hangu vanhu vainge vachiri kutamba, vanhu vachidhakwa neshisha, vanhu vachinwa doro. Ndikabva ndaziva ipapo kuti vazhinji mbinga idzo dzakaromba. Zvakazoitika after that ndakazotanga kurwara nekuda kwekuti ndainge ndaona chipoko. Ndakabva ndachizotanga kutaura nevamwe vatete vangu avo vanogara kunoku. Vatete ava ndivo vanondibatsira kana kuri kunzi ndinenge ndiine mbinga yandinenge ndichida. It is a long story. Ndinokwanisa kuzodzoka ndichikuudzai kuti vatete vangu vakandipa mishonga yakaita sei kubva ndichiri mwana mudiki, iyo yandinofungidzira kuti ndiyo yakazondikonzeresa kuti ndige ndichizova mwana ane musikanzwa, because vatete vangu ivowo vakaroorwa nevarungu almost 6 times. Varungu vakasiyana siyana kutopinda mumarriage newhite wedding, vakabva vachizoenda neni kun'anga, uko kwandakabva ndachizonopiwa umwe mushonga uyo unokonzeresa kuti ndige ndichinzwa kuda varume, asi varume vane mari, and handikwanise risika pamurume umwe chete. Ndakataura navatete vangu ndikavaudza zvose izvo zvandainge ndakaona kupati. Vatete vakanditi uya kumba. Ndikabva ndachizoenda kumba ndikanovaudza zvekare zviitiko zvose zvakaitika pandainge ndiriko kupati kuBryanston. Ndainge ndisingachakwanisi kurara pamazuva acho iwawo. Ndaiti kana ndava kuda kurara ndaiona mumba munenge muine munhu anenge arimo, anenge akamirira kuti ndige ndichizorara. Kana ndarara anenge achida kuti ange achindibata. Papati ipapo painge patori nemanigerians avo ainge akawanda, but manigerians awa ivo vainge vasitombori interested mukunwa doro. Zvavaingoita ndezvekukanda mari, vachikandira vakadzi vainge varipo mari. Kana inini ndine mari yandainge ndatotora, mari iyi ndakazoiverenga ndava kumba, it was 6,000 rands yandakakwanisa kunhongawo pasi. Vaita zviya zvinoitwa nemanigerians mumanigerian movie, zvokuti vainge vachingo
titema isusu sevakadzi tichitamba nemari. Saka mari iyi I later found out kuti ndiyo mari yainge ichindishaisa hope because ndainge ndichiri nayo mumba ndisati ndaitumidzira amai vangu kumusha. Saka ndakati ndaudza vatete vangu kuti handisi kukwanisa kurara, ndainge ndava kutoona sekunge munhu ari kupenga. Vatete vangu vakazonditora tikabva tachizoenda kunoona vamwe gogo vechizimba vanogara kuKempton Park. Vanoziva zvakawanda about zvinhu zvemidzimu, kuromba. Takangoti tichingopinda pagedhi repamba pavanogara vakabuda vakatanga kuseka vakati wakamuona ka, vakaseka zvisingaiti vakati ko unogotadza sei kuramba uchirota zvinhu zvinotyisa nekuti une mari yeurombwa mumba mako wakatosungwa iwe, changosara ndechekuti unge uchitorwa uendeswe kuNigeria unge uchizonosacrificewa kuNigeria. Vakaseka zvisingaiti. Saka gogo ava vakazondigarisa pasi vakati there is no need yekuti ndinge ndichipinda newe mumatare, kuda kungokupatsanurira nyaya yako ndinge ndichikuvhura maziso. Vakandiudza kuti mbinga yainge yaita pati kwandakaenda hanzi haisi kungoita business chete, hanzi is part of a syndicate revanhu vakaenda vakanoromba kuNigeria. Hanzi vanhu ava vakawanda uye zvekare mbinga iyi is part of a syndicate. Hanzi vanoshanda mujet park neboxburg and vanoita zvekuskama matruck owners. Kana uine matruck unokwanisa kuenda kunoloda, waloda hauzowanika nasent. Uye zvekare vanogadzira anonzi mafake load. Kana vagadzira mafake load dzimwe nguva vanenge vatobata mabig tender, vanenge vachinyepedzera sekunge vari kutotakura maloads but pasina kana maloads anenge achimbotakurwa. Uye zvekare vanoita inonzi insurance scam. Vanotenga marori, vatenga marori manyowani, then rori iroro rinotongoti kana raenda kana kuDRC kunodeliver robva ranzi ratobiwa but risina kana kutombobiwa, then vanhu bva vachizoklema mari, vanokuramba vachingoita mari. Vakabva vanditi sezvo uchiti wakamuona zvechokwadi wakaona ndiye, nekuti muridzi weimba iyoyo mbinga yemuBryanston hanzi ainge akaendawo kuNigeria akanotorawo laki iro raainge achishandisa. Ndokusaka ndakaona mweya uya wakamira pedyo nemotikari because ainge auya kuzotaura nemuridzi wemba kuti ngaafare nekuti mazuva aswedera. Patakabvapo pamba ipapo mukomanashi ndakaedza kudzima mapictures angu awo andainge ndakatora pamba paya, asi chakandishamisa ndechekuti mukomanashi foni yangu yandainge ndichishandisa iPhone yakabva yafa. And those that have used an iPhone before, you know kuti iPhone yako inongochengeta mapictures ako. Ndakazoenda ndikanotenga imwe iPhone kuiStore ndikaedza kuti ndinge ndichingoshandisa my previous everything iCloud, but my iCloud it is empty. Years and years of pictures, mapictures emwana wangu, mapictures angu ose andaichengeta ku iCloud. Mapictures iwawo they were all deleted, I don't know by whom. Izvi zvakaitika mukomanashi ndisingatombodi kuti zvinge zvichiitika kwandiri, ndisingatombodi kutosanganawo nechipoko chake, zvakatongoitika. When you post my story please tell me, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma azvo vedu we. Hanzi ndakaonawo Chipoko, uyai kani nadzo nyaya tinge tichizodziverenga panapa pachannel pedu. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi brother Nashi ndapota itai anonymous, asi zita rangu ndinonzi Jackson, uye zvekare pari zvino ndiri kushanda pane imwe wine farm muno muWestern Cape muno muSouth Africa. Asi moyo wangu uzere nekuzvidemba nekuda kwekuti nemaoko angu ndakabata ropa netsvina zvandakabata pandainge ndichiri kuZimbabwe. Regei ndinge ndichikuudzai zvose izvo zvakaitika pandainge ndichishanda kuZim, zvinoitika muna Rizende kuHarare uko kunotengwa magroceries aya emumatakshop. Ndidzo dzainge dziri nzvimbo dzangu makore awo pandainge ndichiri kuZimbabwe. Hama dzangu dzose dzakasvika pakundifuratira nekuda kwezvivi zvandakaita, vakazosvika pakuzviziva kuti ndainge ndakaromba.
iko zvino zvimukufamba ndiri kuudzwa kuti hama dzangu dzinofanira kuti idzo dzinge dzichizofamba neni, ndivo vanokwanisa kundibatsira. Zvino mukomana Chimono ainge akamboromba, ungavimba naye here? Kana ndikataura nehama dzangu havapinduri, vanenge vachitotya, vanenge vachitofungidzira kuti zvimwe kuda ndichiri neurombwa uhwo hwandakabata hwandiinahwo, but pari zvino zvimukoma handina kana kuromba, I'm clean. And hanzi kana hama dzangu idzo dzikasafamba neni, zvinhu zvangu zvichangoramba zvakaoma. Ndakaomerwa neupenyu zvekuti iro rinogore ra2026 handione ndikapucha. Vamwe vanokwanisa kuti upenyu hwakakosha, but ini wangu upenyu handione chahwakakoshera. Muna 2014 ndainge ndichishanda semunhu ainge achilodha ndichitakura masaga, ende ndainge ndichishandira imwe mbinga iyo yainge iine wholesale hombe kuna Ruzende. Mbinga iyi yaitongozivikanwa nekupa magive away nemaprizes akawanda kuvanhu vanotambura varombo, asi painge paine murayiro umwe chete uyo wandainge ndakapiwa. Sezvo ndainge ndava kugarapo kumusha, ndainge ndakabva kwamurehwa, ndaigarapo pawholesale nevamwe vakomana, tainge takapiwa murayiro umwe chete wekuti hapana munhu aibvumidzwa kuti ange achitsvaira kunyange murumu mako kana zuva radoka. Taitoti kana dzava kuma 3 PM taipiwa mukana wekuti umwe neumwe ange achienda kurumu kwake kunotsvaira zvekare nekubika. Painge pasingatendedzwi kuti munhu unge uchibatidza kana stovhu usiku, zvaisatombotendedzwa zvachose. Ende waiti kana ukangobatidza stovhu basa raitopera. Murungu wedu aitouya same time obva atokudzinga basa, because tainge tichigara kuseri kweshop. Saka taingosiyawo tsvina yakadaro kana kuri kunzi unenge watadza kutsvaira in time. Kana muri muwholesale taisaita zviya zvinoitwa nevamwe vanhu vanoshanda mune mamwe mashops, ngekuti kana mava kuda kunochaisa munosara muchitsvaira after mavhara shop. Taingosiya tsvina yakadaro, bosi vachiti ivo vaizotsvaira vega mangwanani, ende vaimukira makuseni kuma 3 AM waivanzwa bosi ivo nemudzimai wavo. Dzimwe nguva namainini munengena wemudzimai wavo waingonzwa mitsvairo kuti vachitsvaira vaimukira makuseni. Chinhu chaindishamisa ndechekuti bosi vangu ava ivo vainge vaine mari yakawandisa, but vaitobva kuBorodel vachiuya kuzotsvaira, but ivo vainge vaine vashandi. Vainge vakatanga business iri, vainge vasitomborina kana nguva kubva zvavainge vakaritanga business, but vainge vachiita mari yakawanda. Saka zvinhu izvi pazvakaitika wainge uri musi weFriday, ndakabva ndachizoronga dhiri neumwe mukadzi wandaigara ndichiita naye madeal. Ndaipota ndichiba makatoni eshuga, then ndobva ndachizomutengesera nemahalf price. Saka pandakati ndava kuda kuenda kunoba shuga, ndopandakabva ndachizoona boss vainge vachipinda muofisi mavo. Handina kuvanzwa vachisvika nemotikari yavo. Ndakabva ndachizowanda kuseri kwemapilots eshuga nekuti ndainge ndichitya mukomana kuti ndaikwanisa kuzoonekwa nemurungu wangu. Ndakaramba ndiripo apa boss ivo vainge varimo. Kwakazoya vamwe varume 3, asi varume ava chishona chavainge vachitaura vainge vari vekuMalawi. By then ndainge ndisati ndaziva kuti dzainge dziri ng'anga dzavo boss. Vakaramba varimo mukomana vachita sekunge vainge vachinyumwa kuti ndainge ndirimo, but vainge vangori muofisi mavo. Kuma 11 PM ndakazoona boss nevarume vaya vachipinda mushop vachibva kuofisi kwavo. Vakabva vachizopfuura nepamberi petil, vakabva vachizotanga kugwesha kusvika vaenda pasi petil. Pavakaita saizvozvo mukoma makaitika ruzha, mukapwititidzika chiutsi. Ndokubva ndachizoona kuti pasi pekaunta pakabuda nyoka hombe, asi yainge iine chiso chemunhu, yainge iine chiso chasekuru vabosi vangu avo vainge vakashayika svondo rainge rakapfuura. Nyoka iyoyo yainge yakasimudza musoro. Yakati yasimudza musoro wayo ikatarisana nabosi vangu ichibva yatanga kurutsa mari yema-US dollars, ma$100 bills ichizadza mutil kusvika mari iyoyo yava kufachukira. Sekuru ivava kuti ndige ndichizovaziva vakatombouya vakashanda nesu
plus bosi vangu vakambonditora vakandiendesa kumusha kwavo sekuru ivavo. Saka ndaitovaziva pandakangoiona nyoka iyoyo ine chiso chemunhu, ndikabva ndatoziva kutoti chainge chiri chiso chavo sekuru ivavo. Bosi vakanga vakapfugama vakakombwa nen'anga dzavo vachitenda vachiti, maita sekuru, maita murambwi, ende mucharamba muchingondipa simba. Mushure meizvozvo bosi vakabva vachizotora upfu hushoma neshuga vakazvisanganisa nemvura vakabva vachizotanga kupa nyoka iyoyo. Ndipo pandakabva ndachizorealiza kuti mamwe magiveaways aya anopiwa vanhu yainge isiri nhau yerudo, anenge atori magifts ekuti iwewe unge uchizosara nebad luck, because zvinhu izvo zvakange zvakaiswa pamberi penyoka ndo zvinhu zvatakazomuka tichipa vanhu vanotambura. Taitopota tichitotumwa kuti timire panze tichipa vanhu ma2 liters ichiita sekunge it was just marketing scheme, but vainge vachitozvichenura because vaisvibiswa nenyoka iyoyo ichivarutsira mari. Mukomanashi ndakatadza kurara usiku ihwohwo. Pane kuti ndinge ndichitya, ndakabva ndatobatwa nemweya wekuda kuromba because ndakatanga kufunga kukura kwandakaita ndichishungurudzwa ndichirohwa naamainini, munin'ina waamai vangu uyo ainge akauya kuzogara pabarika nasisi vake vanova vari amai vangu. Apa pavakazoita vana vakatanga kutiitira utsinyi amainini ivavo, but vaimbotida before that. Saka ndakati ndichifunga nezvenyoka iyoyo yabosi vangu sekuru vavo vandakaona vari musoro wemunhu asi nyoka iri nyoka kubva muhuro kudzika kuzasi. Ndikati ininiwo ndingatadza sei? Ndipo pandakatanga kutsvaka ruzivo rwekuzvigadzira ndisingazivi kuti ndava kutoda kutozvipinza mugehena. Mushure mekuona nyoka iyi muna ruzende, ndakabva ndachizoenda kuchipinge uko kwandakanopiwa mushonga wekuti ndige ndichizopfuma. Ndakapiwa mitemo yakawanda wanda, asi chibvumirano chaiva chiri chekuti ndinge ndichizoshandisa ropa rangu pachangu nekutevedzera mitemo yezvishiri zvandakapiwa zvandainge ndava kushandisa mubhizinesi rangu. Muna 2015 bhizinesi rangu mukoma rakatanga kufamba zvakanaka. Ndingati bhizinesi rangu rakaita kuputika mukoma because maitikiro acho azvakaita ndinotozvishaya kusvika pari nhasi kuti ndakambozvifambisa sei. Ndakangokaruka ndaita mari. Makamboita dhiri rekuti unotongoita mari usina kana kumborwadziwa, usina mari yakawanda yaunenge waburitsa mudhiri iroro. Ndakabva ndatenga matrack randakatenga iri rimwe racho it was a normal chikondo track, then ndikabva ndachizotenga Scania ndiyo yandainge ndaisa pacross border. Asi brother Nashi zvakaitika ndezvekudai muna 2014 mukomanashi ndakaenda kunonwa hangu mabhiya ndikanoonana neumwe mukadzi ndainge ndakadhakwa, ndikabva ndachizokanganwa mutemo wangu wandainge ndakapiwa wekuti ndisamborara nemukadzi asina kucheneswa. Mukadzi uyu ainge akaita miscarriage kubvisa nhumbu mazuva 2 chete ndisati ndarara naye. Mukadzi iyeye ainge asina kundizivisa sezvo ndainge ndavawo mbinga. Mukadzi aitya kuti kana akandiudza kuti ainge aita miscarriage apa nhumbu isiri yangu ndaikwanisa kuzomuramba. Apa ainge ari mukadzi wemunhu, akazondiudza kuti nhumbu yainge iri yemurume wake ainge abvisira ini because ainge achindida. Saka haana kukwanisa kundizivisa. Apa ndainge ndisina kushandisa dziviriro, ndakarara naye. Mukoma akati ona ndatoenda kumaperiod nekuti ndarara newe, ndikafungidzira kuti zvimwe kuda ainge angori maperiod. Handina kunge ndakaziva kuti ndainge ndatotyora mutemo wemishonga yangu. Musi iwoyo makuseni ndichingomuka, Scania yangu yainge yakatakura load ichienda kuZambia. Payakasvika pakapiringozi mutyairi wangu akangoerekana atongowira kumawere. Chakaitika vanhu vazhinji havazvizivi, asi inini ndakazozviudzwa after ndadzokera kun'anga kuti wakatyora mhiko dzako uya kuno uone. Ndakapiwa hari yandakanzi ndige ndichipinda nayo mune imwe room ndisina kupfeka, asi ndainge ndapiwa mucheka wemashavi waishandiswa nasekuru vacho kuti ndige ndichiona zvose zvainge zvakaitika driver wangu paakaita accident. Saka iye akati paakasvika pazambuko rekapiringozi
driver wangu akangoerekana aona mukadzi akamira pakati pemugwagwa akabata mwana akafa. Saka akabva achizovhunduka, truck rakabva rashaya mabreak ndokubva ratanga kudzoka kumashure kwava kutofirapo paspot. Saka mushonga wangu wakabva watoita backfire. Kubva muna 2015 kusvika 2017 ndakatanga kupenga ndiri kuChipinge, ndikatanga kufamba netsoka. Kubva kuChipinge ndainge ndichipenga ndichingotevera vanhu muna Ruzende, ndichifamba netauni yose. Mhuri yangu yose inozviziva Mukomanashi because ndainge ndichitozivikanwa kuti kana ndikabatwa nehama dzangu vakambondidzosera kumba, ndaitiza ndichimhanya ndombonogara musango, ndofamba ndichidzoka kuna Ruzende. Ndo dzainge dziri nzvimbo dzangu, ndichiti ndiri kuteverwa nevanhu vandakauraya. Saka sezvo ndainge ndava kurara mumakuva ndichidya tsvina yangu, pfuma yangu yose yandainge ndava nayo yakaparara. Matrack angu ose ari maviri, seiro Scania rakaita accident tingangoti, but chikondo ndo chakandirwadza, chakangotsva chakangomira. Mukomanashi driver akaburuka achimhanya. Handina kana kuzokwanisa kuti ndinge ndichizosara ndiine upfumi apa ndainge ndichitaura zvose. Muna 2018 ndipo pandakazotsvaka kubatsirwa kumakereke emweya ndikaponesa upenyu hwangu, asi ndiri murombo wekupedzisira. Ndava kuda kuurawa nehama because pamakore andainge ndichipenga vanhu vainge vachingofa, vanhu vachifirwa nevana. Saka hakuna kana umwe chete zvake anombondifarira kumhuri kwandinobva. Ende ndichiuya panapa mukoma, ndikudawo kutoti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira zvekare nekuyambira avo vanenge vaine mabusinesses. Munofanira kuti munge muchizviziva kuti kuromba kunoita sekunge kuri easy. Unoita sekunge kana waromba zvinhu zvose zvinoita right, but uchazozviona kuti hazvimbofi zvakanaka. Kana waromba zvinotowedzera kutooma. Uchazozvidemba kuti dai hangu ndakaramba ndiri wenhamo. Seni hangu ndinozvidemba kuti dai ndakaramba ndingori mushandi ndichishandira munhu akaromba iyeye, but at least ndingadai ndisina mastress ose awa andiinawo. Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisa, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu ava. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi nyoka kuna Ruzende inge ichirutsa mari ndiyo yakava pamoyo wekuti vange vachinzwa kuda kuromba. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi Mukomanashi muri sei zvinhu zvinotongorwadza kuti semunhu unouya pajekerere kudai wobva watongoisa nyaya yako pachena paruzhinji rwevanhu vasingakuzivi, but mwoyo wangu uri kuremerwa. Ndava nemakore 3 ndesingarari. Kana ndikafa regai nyika inge ichiziva zvandakaita. Even if you judge me, mukanditi zvandakaita ndakatadza. Yes, I know. Each and every day ndinogara ndichizvitongesa mupfungwa dzangu. Kana ndikatanga kufunga about everything that I did, chandiri kungoda help. Ndinozviziva nechikare kuti ndakatadza ini. Mukomanashi ndakagara kwe8 years ndakaroorwa ndisina mwana. Hama dzemurume wangu vainge vava kuda kutsvakira murume wangu umwe mukadzi, asi nekuda kwekuti murume wangu iye ainge akavimbika kwandiri, ainge achiramba achiti ainge asingadi kuti anga achitora umwe mukadzi nekuti ainge achida inini. Zvaindirwadza zvisingaiti, nekuti kana usina mwana unozviona sekunge usiri munhu akakwana. Ndainge ndiine shamwari yangu yepedyo uyo wandichati Fadzai. Fadzai ndiye aiva munhu uyo wandainge ndichiwirirana naye kubva tichiri kuhigh school. Fadzai aiva aine zvose, aiva nevana vake 3. Murume wake ainge achimuda uye zvekare ainge aine mabusiness. Life yavo yainge ichifamba zvakanaka.
vaiva vari murudo, vaine mari uye zvekare vainge vaine vana. Kumba kwangu mukomana ichi zvinhu zvainge zvisina kumira zvakanaka. Ndipo pandakabva ndachizotanga kuita shanje, kwete shanje dziya dzekungoti semunhu ari kukundwa muupenyu, but ndainge ndatova neshanje dzekuti ndainge ndisingachakwanisi kugarisana nemurume wangu zvakanaka. Ndainge ndava kungogara ndichingoitira murume wangu hasha panguva dzose, nekuda kwekuti ndaiti kana ndikafunga upenyu hwafadzi ndaiti dai ndanga ndiri inini fadzi, iye fadzi she does not deserve kuti ange achinakidzwa neupenyu, because fadzi tichiri kuchikoro ndakazotomutsiura. Fadzi akatomboita nguva iyo yaainge ava kudanana nemaboyfriend avo aimuendesa kubhawa, akazondiudza kuti ainge akatombotengesa muviri wake kubhawa akapiwa mari nevamwe shuga daddy, ndikamutsiura. Asi akatomboita nguva achiita zvokunotengesa muviri wake kubhawa. So honestly I did not think kuti she deserved kuti ange achizoroorwa, ange achizopinda marriage through muchato. Ndaiti ndakazvitarisa inini, I felt as if ndini ndainge ndichideserva kuti ndige ndichipindawo mumba through muchato, but ndainge ndakaita zvekutongotizira mukomana achi ndikatobvisa umwe mukadzi ainge aripo, even though ndainge ndichiri musikana ainge akakwana. Saka ndaiti kana ndakavatarisa ndaitanga kurwadziwa, because nguva zhinji ndainge ndava kungogara ndiri pamba pake. Mukoma ndakazotanga kufamba ndichitsvaka vanhu vanokwanisa kuchika. Ndakabva ndachizoendeswa nomumwe mukadzi uyo akandiudza kuti vatete vake avo vainge vachiita zvekuchika, asi haana kunge akandizivisa kuti vatete vake yainge iri n'anga inorombesa. Ndainge ndisingazivi, ndisinganzwisisi zvechivanhu kuti kana ukapinda mumatare emunhu anorombesa, kunyange uchida mushonga wakanaka, ziva kuti dare iroro rinorombesa zvakangofanana nekuti unenge waromba, nekuti anenge akatosiyana nen'anga isingarombesi. Kana uchienda kunobetserwa nen'anga, kune avo vasati vamboenda kun'anga, kana one day ukazoendawo kun'anga because maproblems haaperi muvanhu, unokwanisa kubheja ukati handimbofi ndakaenda kun'anga. Kana ukazosangana nesituation yekuti unomanikidzika kuti unge uchizoenda kun'anga, unofanira kutanga wabvunza kuti dare racho rinorombesa here. Kana riri dare rinorombesa, zvinenge zvava kwauri kana uchida kuenda kana kusada kuenda, but dare rinorombesa, kunyange ukapiwa mushonga wekurapa mudumbu kana wekuuchekwa, unotobuda mumatare imomo uine zvako zvinenge zvava kukutevera. Handina kunge ndakaziva kuti kuda kwangu mwana ndaizogumisidzira ndarombeswa nen'anga yakandirombesa. Takati tapindamo mumatare, ndakabva ndapiwa kabhodhoro kainge kaine mafuta matsvuku mukati, uye zvekare ndikapiwa nejira, ndikazonzi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizotora bakatwa ndonobva ndanoribayirira pamuti wemunzwa, kuitira kuti shamwari yangu zvose zvainge zviri zvake zvinge zvichizova zvangu. Mukomana achi nekuda kwekuti ndainge ndichida mwana, zvinhu izvi pandakanzwa ndichinzi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizozvitaura, uye zvekare nekuzochengeta machira pasi pemubhedha nekabhodhoro, uye zvekare ndainge ndisingafaniri kuti murume wangu ange achizviona, ndakangobvuma, handina kana kumbobvunza anything. Ndakabva ndachizowana mukana wekuva nemurume webest friend yangu. Kamafuta kangu ndaigara ndinako, shamwari yangu ainge aripo pamba pake. Mukomana achi ndokubva ndatora mafuta aya, ende murume weshamwari yangu ainge akatonditarisa, asi kunyange ainge atomboshamisika pandakangopedza kuzora mafuta aya, sezvandainge ndakaudzwa kuti mafuta unomazora akakutarisa, achashamisika kuti ko uri kuita sei, but iwewe unofanira kungoramba uchimazora mafuta, uchaona zvichaitika after. Akangosimuka akauya akatondikisa deep kiss, ndokubva aenda zvake akanodzokera akagara pasi. Tainge tava kungotarisana. Hapana kana kumbopera mazuva ndakazonzwa friend yangu achiti ainge achida kuenda kurufu kumusha kwavo. Ndikati dai kwanga kuri kunzi
handina humwe urongwa ndikadai ndakuperekedza. Ndakabva ndachizoudza murume wake kuti ndainge ndisingadi kuti ange achienda nemudzimai wake kurufu, akati iripo. Takazoita pungwe tichirara tose. Kubva ipapo tainge tava vanhu vainge vava kungogara vachingorara vose kusvika nhumbu ichizonobatira. Akati ndamuudza kuti ndainge ndiine pamuviri, akatomboti ainge achida kundiroora, but ndakatya kuti ndinge ndichizobva pamurume wangu. Saka murume wangu ndakazomuita dzenga mushure mekunge tatanga kuita mari. Business ratinoita mukoma, ndinotya kukuudzai kuti ndinoita business reine murume wangu, because maybe vamwe vanhu vanokwanisa kuzondiziva, but titori nema big companies. Ndakazotanga kurota ndichiyamwisa chikwambo. Chikwambo ichi pandainge ndichichirota ndichichiyamwisa chaibuda pasi pembedha, chotokwira pambedha ndobva ndachizotanga kuchiyamwisa. Handina kunge takaziva kuti ndo chikwambo chacho ichocho, but ndiri kuhope ndaingoona kuti mwana uyu wandiri kuyamwisa haasi mwana ari normal. Mwana wangu aitoshaya mukaka, because mazamu angu aita dry kusvika pakurwadza, kupisa minyatso nekuda kwekuyamwiwa nechikwambo kuhope kwangu. Ndakazodzokera kuna gogo vaya ndikavaudza zvose zvainge zvichiitika. Ndopavakazondiudza kuti ndainge ndava nekanhu ako kandainge ndichishandisa mubizinesi rangu. Ndikati asi gogo, hatina kumbogara takawirirana kuti imimi muchandipa zvamuchandipa. Vakanditi ivo mafuta awo avainge vakandipa akazoita kuti ndige ndichikwanisa kuzodanana nemurume webest friend yangu. Vakanditi mafuta iwawo akagadzirwa nemafuta awo akatorwa pamunhu ainge akafa nenzira dzisina kunaka, anzi akafira muaccident munhu wacho. Saka vakati kwandiri, iwewe unofanira kutoti unge uchitonditenda. Vakati ivo vainge vachida mombe 5. Ndakavapa mombe idzodzo dzavainge vachida. Zvinhu izvi handichazvidi nekuda kwekuti chikwambo ichi pari zvinozve chakagara pamutumbi wemwana wehanzvadzi yangu. Haazombofi akaroorwa pachezvake atova munhurume. Kunyange akanzi apinda mumarriage iyoyo inoparara nekuda kwekuti iye atori munhurume, nekuti akagarwa nemhepo yemufi uyo ane mafuta awo akatorwa pachitunha chake andakazopiwa inini kuti ndige ndichizomashandisa, vachiti ndokukuuchika kwacho ikoko. Saka handichazvidi zvinhu izvi. Gogo vekundibatsira vakazoenda kuMozambique, uko kwavainge vachinzi vainge vaenda kunodzosera zvimwe zvinhu zvavaishandisa mukun'anga hwavo, but vakanofirako kuMozambique. Saka vainge vakati kwandiri, sezvo ivo vainge vava kuda kuita zvokunamata, vainge vachida kuti ndige ndichizodzosa zvinhu zvavo vozozvipisa pamwe chete nezvimwe zvinhu zvavainge vachida kupisa, but vakati ndinotanga ndadzosera zvimwe zvinhu kuMozambique, nekuti ivowo vainge vakasimbisiwa neimwe n'anga kuMozambique, but vakazotodzoka chatova chitunha. Please ndibetsereiwo. Kwose kwandiri kufamba ndiri kuudzwa kuti ndinofanira kuti ndige ndichibatsirwa nehama yagogo ivavo, ndivo vanokwanisa kuti vange vachizvipisa zvinhu izvi. Ndakamboaprocha mukadzi uya wekundiendesa kuna gogo vake, ngoma akangondiblutika pandakamuudza nyaya iyoyo. Akati inini vasikana ndinoita zvokunamata, kuchechi kwedu hatitendedzwi kuti tinge tichienda kun'anga. Saka zvekuzoti ndige ndichiudza dzimwe hama dzangu about nyaya iyi, ndinozozvipinza busy nemurume wangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu vari kuti vanotsvakawo muprofita anzi around Braeside, anzi kana paine Sowera munoziva, kwekuti kana ndikaenda ikoko handizonobirwi mari nemaprofita efake. Anzi kana paine muprofita wamunoziva kuBraeside, munokwanisa kungosiya mafone numbers ake mucomment section kana madirection chaiwo, anzi ndinge ndichienda kunobetserwa. Anzi zvinhu izvi ndiri kuudzwa kuti ndinofanira kuti ndige ndichiwana hama yavo gogo ivavo ari weropa,
but munhu akaenda navo kuna gogo vacho anzi ari kuti iniwo handidi kuti ndige ndichizozivikanwa nemurume wangu kuti ndo zvandakaita, ndaimboshandisawo mushonga mumarriage mangu. Hanzi handidi kuzviparadzira musha wangu, saka iwewe ita zvako ndiite zvangu nekuti ndava kunamata. Zvakangooma hazvo veduwe. Ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudaiso. Hanzi ndine 20 years mukomanashi, ndiri kushanda as a maid kunoku kuJoburg. Ndakauya kuno ndichitizawo dambudziko iro riri kunditevera randainge ndisingafungidziri kuti ringanditevera kusvika kunoku kuSouth Africa. Nyaya yangu yakatangira pandainge ndichiri ne17 years. Ndakange ndakwira bhazi kubva muHarare kuenda kuMasvingo. Mubhazi umu ndakange ndakagara padhuze neumwe mudhara ainge achiratidza kuti ainge abva kure. Saka kakabva kabatwa nehope kamudhara ikako, wallet ikasara yakadonha pakati pedu. Nekuda kwekuti ndainge ndichiriwo mwana mudiki, ndakabva ndachizotora wallet iya ndikabva ndachizoiisa mubhegi rangu. Patakazoti tichingonosvika muMasvingo ndakakasika kuburuka, but ndakamuona mudhara uyu ine vision, akati mwanasikana dzosa chikwama changu chawatora nekuti mune zvinhu zvirimo imomo zvausingazokwanisi kuchengeta iwewe. Inini ndakangofungidzira kuti kwainge kuri kungotya, ndikati kana ari iye ataura neni anopenga, nekuti ndainge ndaona kuti mainge muine mari. Mari iyi ndakazoiverenga pandakaona kuti ndainge ndatova kure nebhazi, ndikaona kuti mainge muine $1,500. Kubva musi iwoyo upenyu hwangu hwakashanduka kuita gehena. Musi iwoyo chaiwo ndasvika kumba ndakarara. Ndakati ndakarara ndakatanga kurota hope dzinotyisa. Ndakarota umwe murume wandainge ndichiziva aigara muraini redu muMasvingo imomo mutown mainge makavakira sisi vangu nabamukuru. Ndakabva ndachizomuona murume uyu akauya kwandiri, ndikabva ndachizomuka ndikati ndinoda kurara newe. Akabva achizotanga kundibata-bata. Pandakamuka mukomanachi ndakaona kuti ndainge ndakazara hurume pasikarudzi yangu, uye zvekare ndainge ndisisiri mhandara. Ndo zvakaitika mukoma hope ndakabviswa humhandara ndiri kuhope, but dzinenge dzisiri hope as such. Ndinotozviona ndichitonorara nevarume. Ndakangofungidzira kuti maybe ndainge ndaenda kumaperiods, but nekuda kwepain yandainge ndichinzwa I knew kuti there was something that was wrong. Ndakazoti ndadzoka kuHarare mukomanashi, varume vainge votya kutaura neni. Ndakarambwa nemukomana wangu wandainge ndichidanana naye. Iye zvino ndasvitsa 20, dambudziko racho ranyanya. Mubobobo uyu mukomanashi ndinorara ndichiboba. Varume vepambawo patinogara vose ndinovaboba, ende varume vamwe vandinoboba ndikangosangana nemurume wandinenge ndichiona sekunge ndinokwanisa kudanana naye kana kuri kunzi akandisvitsa shoko. Usiku ihwohwo mukomanashi ndinotomuka ndotonomuboba, ende ndinotomuka kunyange ndakarara, but ndinotofamba ndotoenda kumba kwaanenge achigara ndotonochinja. Kana ndava padhoo pamba pake ndobva ndaita gonzo, kana kuti ndinofuridza padhoo. Kana ndafuriridza padhoo anobva amuka otondivhurira. Kunyange akarara nemudzimai wake ndinotoendawo pamubhedha ipapo ndototanga kurara naye. Iye anenge achiita mawet dreams, but anenge achiita mawet dreams achizviona achirara nemukadzi waanonyanya kuita fantasize about. Dambudziko riripo nderekuti handichina murume anondida, uye zvekare varume vose ava vandinoboba vanopedzisira vava nezvirwere zvakaita sekutadza kugutsa vakadzi vavo mudzimba dzavo. Vanenge vasisina misana yakasimba nekuda kwekuti ndinenge ndichivaboba. Ndinototya kutotsvaka munhu wekuti ndinogara naye, because handizivi kuti kana ndikagara nemurume chii chinozoitika, sezvo kana ndikarara nemurume physically, murume iyeye kubva zvandinongotanga kungorara naye, nhengo yake inoita ichishaya simba kusvika isingachatomboshandii zvachose.
please ndibatsireiwo. Kana ndikadanana nemunhurume, mweya wemubobobo uyo wandinawo unobva wadzinga munhu iyeye kana kuita kuti ange achizorwara. Ndiri musikana wechidiki, ndinodawo kuroorwa, ndinoda kuva nevana, asi kuti ndige ndichiwanawo murume zviri kundiremera. Wallet ndakairasa kare, mari yacho ndikaishandisa, but now ndiri kutambudzika. Kana kuine muprofita kana n'anga inogona kundibatsira kusunungura kubva pamweya uyu usina kunaka. Ndakaba mari shoma, asi mari iyi mukomana chandina kunge ndakaziva kuti yaitozouya mukupenyu hwangu nehurombwa hwemubobobo. Kana ndikafamba ndinotonzi mai imi mune mubobobo. Ndakamboitwa pane rimwe sowe ndikanzi nevamwe madzibaba, regedzai zvenyu zvamuri kuda kuita. Ndakangosimuka ndikabvapo ndava kunyara, because ndainge ndava kutotanga kutobobawo umwe murume wandainge ndangoona. Ndikati munhu uyu itype yangu, ndikatotanga kutomuboba pasowe ipapo. Iye aitonzwa kuti pane zvainge zvava kuda kuitika paari pandainge ndichiri kumubata, because kunyange ndainge ndakagara zvangu, but ndakatomuka ndikabuda mumutumbi mangu ndikatoenda ndikanogara pasaiti naye, ndikatotanga kutomukisa ndichimubata-bata. Ndava kugadzirira kuti ndige ndichimuboba. Ndopandakabva ndachizonzi nemuprofita, regedzai zvenyu zvamuri kuita amai. Ndokubva ndabva pasowe ipapo ndava kutya kunyadziswa. Ndibetserei kana paine murume ari kutsvakawo epartner. Ndiri muJoburg. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi kana paine munhu ari kutsvaka partner, ininiwo ndiri muJoburg. Zvakangooma hazvo veduwe, ngatitaurei navo mucomment section. Vahanzvadzi vedu ava mahwani. Hanzi ndine mubobobo, vane mubobobo.